Mangwanani akanaka vedare, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchipostawo nyaya yangu, asi postai makavigawo chitupa changu. Inini ndiri murume pari zvino ane makore 49 years ekuberekwa. Ndiri kuda kutaurawo nyaya yandangangokurawo ndichingonzwa ichitaurwa mumhuri medu. Nyaya iyi yainge ichitaurwa nana bamukuru nana tete kusvika vose vazopera kufa pasina kana umwe zvake ainge akagadzirisa nyaya iyoyo yavaigara vachingotaura. Nyaya yacho mukoma yakamira sekudai. Hanzi sekuru vedu vainge vachiita zvekurima, zvekuti munharaunda umo mavainge vachigara ende vaitozivikanwa kuti ndiye munhu anorima, kwete zviya zvekutamba. Saka ivo sekuru hanzi pavakatanga kuita zvinhu izvi, hanzi vaiti kana vakarima vaisakohwa izvo zvainge zvichivafadza. Vakabva vazofunga zano rekuti vange vachinotora zvavakatora, but ivo vana baba pose pandaivanzwa vachitaura vaisataura izwi rekuti sekuru vainge vakaromba, but vainge vachingoti vainge vakaenda kunosimbiswa. But isuwo nekukura tava kuona kuti madzibaba edu vainge vasingadi kungonongedzera baba vavo kuti baba makaromba, but uku kwainge kuri kutoromba. Izvi ndava kutozvionawo semunhu mukuru nematambudziko ose ari kusanganikwa nawo nevana vemumhuri. Saka zvakaitika ndezvekuti vakaenda kune imwe n'anga, ndipo pane dambudziko, because kun'anga ikoko hakuna anoziva kuti vakaenda kun'anga kupi. Ivo sekuru vedu vachitaura vasati vafa vakaudza vamwe bamukuru kuti pavakaenda kun'anga yavo ikoko, kunyange zvavo vainge vachiramba exactly kwavakaenda kunotora mishonga yacho, vainge vachingoti ndava kukukanganwa, nzvimbo yacho handichaizivi. Ini zvangu sedunga munhu ndava kufungidzira kuti ivo sekuru vedu pavakaenda vakanobatiswa makona awa avakabatiswa, vanenge vakabva vachajwa kuti vaifanira kuti vange vachizodzoka kuripira izvo zvavainge vabatiswa kun'anga ikoko kwavainge vaenda. Ende ivo sekuru vedu vanorakidza kuti zvimwe kuda vakazokanganwa, kana kuti pane dzimwe mhiko dzavakazokanganwa kuti vange vachizochengetedza. Isusu pamba pedu tichikura tainge takangoudzwa kuti vanhu vaisafanira kubuda nelight kana kuti moto. Ende pamba pedu mukomanachi kana riri sesadza raitotanga kutobikwa kana kuma2 masikati, ende rinenge riri sadza remausiku. Kunyange zvangu ndigere kuno kwandigere nemudzimai wangu kunyika yavatorwa, but zvinhu zvandakatojaira kutoti nguva zhinji like pamaweekends paya, kana inini nemudzimai wangu tisingaende kubasa, ndinototanga kutodhimanda kuti ange achitanga kubika sadza sometimes kuma3, zvekuti by 5 zuva risati ranyura tinge tadya. Iye zvake zvinhuwo zvaakatoona kuti ndizvo zvinoitika pamba pedu. Nanhasi uno gotwe iro ratakasiya rigere pamusha ndiwo mutemo wavachiri kungotevedzera, vasingazivi zvavo kuti zvese izvi zvatakakura tichingonzi ndizvo zvatinofanira kuti tinge tichiita zvainge zvichiitirwei. Asi iniwo semunhu mukuru ndava kukwanisa kunzwisisa kuti dzose idzi dzatainge tichiitiswa dzainge dziri mhiko dzekuti hakuna anofanira kuti ange achibuda nelight kubva naro mumba achienda naro mune imwe imba, kunyange zvavo uri moto uchibuda nechikuni chemoto uchibuda nacho mukicheni uchienda nacho panze, kana huri usiku. Zvose izvozvo takatanga kutozvidzidziswa kubva tichiri vana vadiki, asi madzidzisirwo acho atainge tichiitwa nevabereki tainge tichingoudzwa kuti kana tikangobuda nemoto chete panze, hanzi munosangana nemagoritoto kana kuti zvipoko. Saka sevana zvinhu zvatakangokurawo zviri mupfungwa tichingotya. Nanhasi uno kunyange patinoenda kumusha, zvinhu zvinogara zvichingondityisa kuti kana ndikangoda kubuda panze, kunyange ndakabatidza foni, ndinobva ndatanga kurangarira zviya zvatakakura tichiudzwa kuti kana ukangobuda panze wakabatidza tochi kana kuti moto, unobva wasangana nemagoritoto pachivanze.
Saka sadza sezvandataura mukomana achikuti Pamba Pedu raikwanisa kutotanga kutobikwa kuma2. Taitoti paya kana vanasikana vabva kuchikoro vaitanga vabika zvekuti tinge tichidya, vachitobva ipapo umwe anenge achitosuka bhodho rekuti sadza remausiku ringe richitotanga kutobikwa. Ende vaiti kana vakapedza kubika, kungava kuri kuma3 kana kuti kuma4, vanhu semhuri tobva tatogara panze tobva tatanga kudya. Kunyange vavakidzani vedu vainge vachitoziva kuti pamba apa hapana sadza rinodyiwa mausiku. Kusazozivawo kuti nekuwanda kwatakazoita tiri vana pamba, vabereki vedu nekutamburawo vachizombofambawo vachitsvaka mabasa, tainge tava kungosiyiwawo tiri vana pamba vabereki vedu vasipo, mushure mekunge gogo nasekuru vazoshayika. Saka paya pakuzonosara neuwandu hwedu tiri vana pamba, hapana ainge ava kukwanisa kukontrola umwe. Handizivi kuti ipapo ndipo pakazoputswa mhiko here kana kuti mhiko dzacho dzakagara dzatoputsika, sezvo iniwo semukuru ndakangokurawo ndichingonzwa vabereki vachingotaura nhau idzi. Asi zvinhu izvi vaiwanzokuzvitaura vakaungana vari vana bamukuru navanatete. Kune vamwe vanatete vedu avo vainge vachigara kuHarare, vaiti paya pavanenge vauya kumusha ndipo pandaizowanzokunzwa vana baba nanatete nanabamukuru vakaungana vachitaura nyaya iyoyo kuti zvino tozvifambisa sei. Vabereki vedu mukomanashi ivowo vakazopera kufa pasina kana ani zvake akagadzirisa zvese izvi zvandakakura ndichinzwa kuti ndizvo zvainge zvichiitwa nasekuru vedu. Pari zvino mukomanashi ingori nhamo yega yega. Ende matambudziko atinosangana nawo sevana vemumhuri akangofanana. Ndinogara ndichingonzwa vamwe vanenge vachitaura nyaya yekuti hanzi kunyange vakaisa mari muzvikwama, mari iyoyo inongonyangarika. Asi isusu sevanhu vemumhuri, after 3 kana kuti 4 months sevana vemumhuri, hapashayi kana 1 zvake anotanga kukomplaina kuti kunoku zvinhu hazvisisina kumira zvakanaka, kana kuri kunzi ukasawirwa nematambudziko ekuti vana vanongotanga kurwara. Pane mamwe marwariro aya ekuti unokwanisa kuignora, kobva kwazoita mamwe marwariro ekuti unge uchibuditsa mari either unoda kana kuti haudi. Iniwo pane imwe nguva yandainge ndakambozama kuti ndinge ndichiunganidza mari. Inini nemudzimai tainge tafunga kuti tinge tichidhivhelopawo kumusha. Ininiwo semukuru ndainge ndakabva pastendi yevabereki ndokubva ndazvitsvakira zvangu stendi yangu somewhere. Saka tainge takangovakawo kamba kedu patainge tichiri kuZimbabwe, inini nemudzimai wangu. Saka takazoti tava kuno kuSouth Africa tati shandei tambozamawo kuunganidza zvimari. Takabva tawirirana inini navadzimai kuti tinofanira kuti tinge tichidhivhelopa pamusha pedu. Ipapo taiva netageti yekuti kana tikakwanisa kumisa 3 rooms pamba tinenge tashanda. Kunyange zvedu tikazodzokera hedu kuZimbabwe tinoziva kuti tinotambura asi tigere pamusha pedu. Kunyange mukuzonochembera tinenge tavawo nechedu chekunongedzera kuti paya patainge tiri kuJoni izvi ndizvowo zvatainge tichisafira. Takati tichiunganidza mari kudaro, inini mukoma handizivi kuti chii chakazopinda mandiri, because ndakangotanga kungoita nharo navadzimai vangu ndichivaudza kuti umwe mwana wedu anofanira kuti ange achiuya kuno kunyange zvake nesuwo tisina mapepa akakwana, uyo mudiki wacho. Vadzimai vangu vakambozama kuramba vachiti mari dzacho dzinochadywa nemabhazi kuti mwana ange achibviwa naye kubva kuZimbabwe achiuya kuno dzakati wandei. Apa tiri muprocess yekuti tinge tichivaka, ko madii mangoti tangomirira kuti mari yedu kana yawanda paya patinozodzokera kumusha tichinoona imba yedu kana yapera kuvakwa, ndipo pamunobva maona mwana uyu. But inini mukomanachi ndaigara ndichingoita nharo, ende ndainge ndava munhu wekuti kunyange mumba ndainge ndava kungogara ndakangotsamwa zvekuti mudzimai wangu ainge asisina kana remuromo neni. Kunyange kundidzora chaiko ainge ava kusakwanisa. Nerimwe zuva ndakabva ndangokontakta vamwe vari kumba ndikati ndikuda kuti munge muchikwidza uyo mwana gotwe rangu kuti ambouya kuno aone South Africa. Mwana akabva akwidzwa pabhazi ndokubva ndabhadhara mari dzainge dzakawandisa kuti mwana iyeye ange achizojambiwa naye bhodha.
ndokubva azouyiwa naye kuno kuSouth Africa. Mwana uyu tainge tichingoti tichangogara naye kuda zvemwedzi, amai vake vobva vazodzokera naye kuZimbabwe. Asi mukoma, kana ndikakuudzai kuti kamari kaya kose katainge takachengeta tichiti ndipo pachabva mari yekuti tinge tichizorovesa zvitina, zvekare tichitengawo building material tichibatisawo mumesina, kamari ikako katainge taunganidza, mukoma, pakazotanga kuitika mamwe maproblems pamwana zvekuti takazogumisidzira taburitsa kamari kaya kose mumba. Mukoma Nashi, mushure mekunge taunganidza 10,000 rands, takazongosarirwa ne200 rands. Mwana ndipo paakazotanga kuita zvakanaka. Zvakaitika ndezvekuti kubva musi mwana waakasvika takabva tatanga kuona kuti mwana ainge asinganzwi zvakanaka. Saka isusu takangozviudza kuti zvimwe kuda mwana ainge anyanya kupindwa nechando, sezvo tainge tangoita zvekubatisa mwana pabhazi. Zvimwe kuda vanhu vatainge tabatisa mwana ava vebhazi vainge vasingamboiti take care of mwana. Saka takangozviudza kuti iflu ichapora, but mwana akarwara. Amai vake vakambozama kuenda naye kuchipatara, asi hapana kana change yakamboitika. Kubvawo ipapo ndipo patakabva tatanga kufambawo mumaprofita akati siyanei, tichingoudzwa kuti zvose izvi zvainge zvichikonzereswa nemhepo. Ende munongozivawo kuti mazuva ano kuti unyatsokuwana munhu anokwanisa kungokubatsirawo pachena sandi nyore. Saka munzvimbo dzatainge tava kufamba, vazhinji vacho vainge vachitanga vachitichaja mari. Ende nawo kana ndakatarisa ndava kutoona kutoti mhepo dzacho idzodzo dzinenge dzaitoti pose patinenge tasvika vanhu vobva vatoona kuti vanhu ava vane kamari kavanokwanisa kusiya, nekuti kwese kwataienda taibva tatoudzwa kuti zvinhu zvenyu zvinge zvichikufambirai, panodiwa chakati nechakati. Takatengeswa zvinhu zvakasiyana-siyana mukoma, asi hapana kana shanduko yatakambokwanisa kuwana. Kubva ipapo mukoma Nashi takambozama kudzokera zvekare kuchipatara nemwana, asi tainge tichingobatwa rafu because sevanhuwo vainge vari munyika yevatorwa vasina mapepa akakwana. Ende kana mhepo mukoma Nashi yasimuka inenge yatosimuka zvekurevesa. Ndinorangarira kuti umwe musi mudzimai wangu akabva ati nhasi nemarwariro ari kuita mwana kubasa chaiko handichatomboendi, regai ndimbodzokera nemwana uyu kuchipatara. Mudzimai wangu ndakatombozama kumuudza kuti paya patakaenda choona kuti rafu yatakaitwa zvaitorakidza kuti dai tambozama kuita zvemaprivate, but mudzimai wangu akabva ati mari hapana. Mudzimai wangu ndokubva arovha, ndokubva aenda zvake kuchipatara, but akati achinosvika pagedhi rechipatara ndiye dhuma nechivheni, ndokubva asungwa mudzimai wangu nemwana uya ainge achirwara. Haana kana kutombokwanisa kugara apinda mukati. Zvaita sekudaro mukoma Nashi, inini ndipo pandakabva ndazofonerwa navadzimai wangu vachindiudza kuti mapurisa aya vainge vati ivo kuti vange vachisunungura mudzimai wangu kuti vasaenda naye kupolice station vainge vachida at least 1,800 rands. Mukoma Nashi, zvinhu zvainge zvisina kana kumbomira zvakanaka, but ndainge ndisina choice. Ndokubva ndakumbira Murungu kuti ndinge ndichidzokera kumba. Ndakabva ndadzokera kumba, ndokubva ndanotora mari iya ndikabva ndatsvaka umwe munhu uyo ainge aine passport yaiva nemadays, ndiye akabva azoenda ndokubva anosangana nemapurisa aya. Iniwo ndakabva ndatevera ndikabva ndaudza vadzimai kuti sezvo mwana ari kurwara, chiuyai tisangane mutauni tobva taenda kwaprivate. Takazama kuenda kumaprivate mukoma Nashi, pose apa tainge tichingoshandisa mari. Musi wekuzoti mari yose iyo yatainge takachengetedza tichiti ndiyo ichatibatsira pamadevelopments awo atainge tichida kutanga kuita kumusha, musi mari iyoyo payakanopera, patakaona kuti tainge tisisina kana senti, mwana ndipo paakabva azotanga kuti pembenu. Kubva ipapo mukoma Nashi takabva tazotanga zvekare kushanda imwe mari yekuti mudzimai wangu ange achizodzokera kuZimbabwe nemwana. Apa vamwe vana vainge vari kuZimbabwe kwainge kuchidiwa zvakasiyana-siyana, chikafu, mauniform, kubhadhara school fees. Ndakazoshanda zvekare mimwe mwedzi ndichizama kupecha zvimwe zvikwereti zvandainge ndiinazvo apa mudzimai wangu ainge ava kumusha.
Saka pose pandinonzwa vanhu vaya vanenge vachiti mari dzinongodisapia muchikwama, nyaya iyi yakaitika kwandiri, ndinogara ndichingoifunga kuti zvinhu zvacho kana zvakakumomotera, paya paunenge uchifungawo kuti ndagona ndasevhawo zvimari, panobva pangonyuka mamwe maproblems ekuti unoshaya kuti ungamakunda sei maproblems iwawo aunenge wasangana nawo. Isusu kumhuri kwedu zvinoitika ndezvekuti tinoti paya kana tambovarayirwa tava kuona sekunge upenyu hwedu hunenge hwava kutanga kuendeka. Kana uine mari yako yaunenge wakachengeta, ndinorangarira kuti mazuva apera awo, pane imwe hanzvadzi yangu akangokaruka anyora mugurupu kuti kuno hakusisina kumira zvakanaka, because iye hanzvadzi yangu Natsano vainge vachichengeta mari yavo mumetres. Vainge vakangoita zvekungoboora kaburi pametres yavo kuti vange vachizochengeta mari yavo mumetres. Saka hanzvadzi yangu akabva azongotumidzira mapictures mufamily group achiti kuno ndizvo zviriko izvi. Mukomanashi mari yainge yakaita kudyiwa nemakonzo, ende makonzo iwawawa ndiwo anotinetsa mumhuri. Ende makonzo iwawo mukomanashi chawo chaanogona kuita ndechekuti anongodya zvinhu zvinenge zvakakosha mumba, kunyange TV chaiyo. Handizivi kuti kana vamwe vachimbosangana nazvo, gonzo rinon'en'enura makona eTV kusvika TV iyoyo yava kusashanda. Kunyange dziri bhutsu, unongozongoona bhutsu dzadyiwa, kana hembe anongoruma hembe obva angosiya zvakadaro. Ende izvi hazviitiki kwandiri chete, zvinotoitika kune vamwe vehukama. Kunyange vamwe vana tete vanogara vachingokomplena kuti vana sekuru ndo zviri kuitika kuno mukomanashi. Saka ndiyo nyaya yangu iyi yandangoti ndingosheyawo nevedare. Ndanga ndichida kungoudzawo avo vari kutaura ivo vachiti vane nguva yekuti vanozongoona mari yadisapia ichibva muhomwe dzavo kana kuti mumawalet avo. Ndinongoti hamusirimi moga, kunyange isusu ndizvo zvatiri kungosanganawo nazvo. Hameno kuti tichazokunda here, but ini ndinogara ndichingozvivimbisa kuti ndichazokunda zvangu kunyange zvikatora nguva refu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma Vedu. Zvakangooma hazvo Vedu we, asi ngatitaurei navo mucomment section.